Bravo, bravo, bravo babashero. Asi hatirege nekuti gudo rabata kumeso. Hello guys, how are you? Yes, my name is SGP. Kana kuti sekuru gudo picture. Kudai kusangana pano pa SGP TV. Ndinoziva kuti vakawanda mafamilia vamwe vakato subscribe, vamwe are still thinking to subscribe. But anyway, I'd love to say thank you so much to returning subscribers. Nevamwe vese vari kusubscribe. Yes, titoriwo pabasa zvamunotoona kudaio. Saka mukangopresa chibhatani ichocho matoendesa mumwe munhu kumberi, matoraramisa mhuri imwe iri kutambira seyangu out there. Anyway, asita kupedza nguva, let's jump into today's business. Timboona kuti zvakamira sei. Yes, of course. Tikufamba naro bhama rababa asharo. Iko zvinoita apa song number 2. Song inonzi Kuverengera. So song ichikobva mukubuda ndabva ndatoenda. Munoziva kuti inini handidi zvekusarira, ndabva ndanoiteerera. Ndairova 3 times ndichiteerera. Yeah. Magitare akatirongekei. Magitare ava akatirongekei, but still I'm not happy. Yes, I'm not happy the quality or the standard of the vocals. Aneka kuneta so amena kamuimbiro kavari kuita babashero kavanga vasingaisiite, but kamuimbiro aka I don't believe with this style. Maybe ivo vari kuda kuichi style, but I don't believe kuti kamuimbiro ikaka kavari kuita ikakaka istyle. To me, I think there is something going on Namkuru. I think something is going on Namkuru. Song yarova yanochinja magitare kaita zvayaita. Voice ravo razonosimuka kumberi kusera babashero ratinoziva chairo. I was happy because unoziva chinhu kana ukanwa koko chaivo kainzwa, so unonzwa kuti unobva unzwa kuti ya ndikurova koko apa. Kana ukasheka kana skadi zvayo kana irova, so unoinzwa munhu ichiti ka, unobva wanzwa kuti yesaya ndiri kurova original skadi. Saka ndo zvandanzwa panopinda mashoko iwaya vachimaimba kamuimbiro kavo kavaita kudhara. Ndava ndanzwa kuti yes, I am connected to the true, the only, the legend Alick Macheso. So yeah, I'm still not happy guys. I'm still not happy. Mostly we are going to be blaming this man Nyamundera, because I heard he is the one who produced this album, or who is working with Alick Macheso. I am surprised because truly speaking, I know a lot of you are angry with me in the past video that I made. Truly speaking, Bothwell was supposed to be far much better than what he used to be a long time ago, but it seems as if Museve wa producer kumashuroku une quality, une mtsindo, uri solid than the standard yaari kutipa right now. Some might say zvinhu zvachinja. Hey, uda kunzwa ana magariro sound, ana magariro unopenga here, unodi zvinhu ngazvichinje zvichiita better, not zvichiita worse. You get the idea. The other thing chandira kukuudzai mafans emuseve, anditi inini I also listen to Museve. In life kune zvimwe zvinhu zvisingafaniri kuchinja taste yazvo. Zvinhu zvakafanana nemazowe, zvinhu zvakafanana neCoca-Cola or neCoca-Cola hazvifaniri kuchinja taste yazvo. Zvinhu izvozvo zvinofanira kuramba zviri original, zvakachengetedza heritage, andi muri kunzwa, ne trademark. Saka Museve uyu of course ngauiswe zvawo, handisi kuramba ngauiswe kuti magitare ngaudi, but ngaparegere kuita zvimwe zvinhu zvataiziva zvanga zviri pa 100% zvotanga kusounda 40-30%, 50%. That is not going to be good. Ndo pane complain yangu chete ipo pa. In the last video vanhu vangu vachindituka, hey imba yako, hey chi. The other thing also which I mentioned, ndakati inini paongorora ndikuita nekuanalyze kwandikuita, I am a producer as well. This is why you see these speakers. I'm going to show you. I'm sitting in my studio right now. You see, this is a monitor studio for speaker. This is another red monitor. These are professional monitor studios. Anotondipa sound yet, not a true sound. Yezvunhu zvakabikwa. Saka whatever zvandiri kutaura panapa zviri kubva
from nzeve dziri kuteerera from these speakers. Andimokunzwa temu rangu. Handisi kungobhotomoka, handina chandovengera murume mukuru ndiri mwana mudiki, ndomuvengereiko Macheso. Takakura tichitamba Macheso. We still need more and more of Macheso. The other thing chandora kutaura ndechekuti I am so happy kuti Macheso introduced his sons. He introduced his sons to the music industry. Vakomana vekwaMacheso, I think vachasimudzira panenge pasirwa ana Macheso. And I think Macheso, to me, I think he must retire. It is time to retire and usher the sons, put knowledge ruzivo rwake rwaina music muvana vake. I think these young Machesos will give us something chiri solid, energetic, because I feel some kind of weak, like zvinenge zvinechekuita nekura chaiko chaiko muvhokal rake. Macheso, I think ati kurei zvemagitare izvi azviita for a long time, and I think akufana kuti zororei zvake angotarisa vafana ava vachikwenya waya vachiita zvavari kuita. Kana aine ruzivo, aine zvaari kuda, ngaachizviisa kuti zvichiburitswa uri zvichiimbwa nevafana ava vakomana ava. Totangira ipapo tomboonawo zvakamira sei. I'm speaking from the as a fan of Alick Macheso. I am a big fan of Alick Macheso, but I am not liking the sound that is coming. My guitar, they are not so bad, but still there are mistakes here and there. Unonzwa maintro jisirwa anotwa magitara like kampindro kanoita rimwe guitar. So I cannot blame Macheso on that. Then I could blame a producer now. A producer just what is really going on behind the scenes. Is it both Nyamondera who is working and there is both Nyamondera on the screen? Ndivo here vari kumixa nekudidi. Why? What has happened? Like in the past video ndakabvunza ndikati kana mukoma both Nyamondera baba uri sekuru Nyamondera vakanzwa uri vakaona this video vanofana kuti tsanangurira kuti pane musiyano here mishini yavari kushandisa mustudio pamishini yavaishandisa kudhara kumashure nguva yamakaseti nenguva yatiri right now, because there is a change. And everyone, I can tell you, out of every 10 Zimbabweans, 3-4 Zimbabweans can tell you kuti pane zviri kuitika pa sound M7. It's no longer coming out like what it used to be. And the very unfortunate part ndeyekuti kudhara uku kwaitove nezvinhu zvakasara, and right now kwatove nezvinhu zviri kumberi. What happened? What happened to Museve wataida, Museve wataifarira? Anyway, aiwa bashero takamirira bhama ravo. Vazhinji vari kuti aiwa after 2 weeks munenge majaira, but ina handidi zvekujaira zvinhu. Ndajaira bashero kuti vanotongopinda ndakatoenda kunotenga black label ndichitomwa ndichitocelebrate kuti yes, waya dzakarohwa, waya kana makombi waingonzwa kuti dzakarohwa waya waya dzakabatwa chero. But right now it's a different story. But anyway, handisi kuti venga yeMacheso kana Macheso ngaavengwe kana kuti Macheso ngaasateererwe. No, I'm just saying, ndiri kungoratidza panhu paroda kubatwa kuti pane panhu pari kuneterwa pada kubatwa. Lastly, dangokonkluda kuti the song is good, but mashoko ake mabudira ari kuita ari weak. Ameno kamuimbiro futi kaakaita kekuti anga katswinya izwi kunosvika pakati pesong munhu paazotanga uko after 2/3, last 1/3 yesong ndo paazovhura izwi rake chaizvo kuita Macheso watinoziva. Maybe istyle yaakada kuita, maybe chii handingashoropodze. Ini ndiri muimbi also, there's a day richauyawo rekuti ndichaita the same thing and vanhu vachandishoropodza. So I don't want to talk much, but anyway, aiwa Macheso chibaba, pamberi naMacheso, pamberi vasingade Macheso ndeye kwavo.